iye chandotora chipitika pana makandiwa apera. Makandiwa apera. Makandiwa charenda rekure atora kandone atora kushwa father because makandiwa apera chaoni kune wafana kuda uri kundizira kuti anoona wacho kuti uyu ndiye ari kuona pawafana kuti uri kuona ndiani. Muri Zimbabwe tadzoka zvekare nenyaya dziri panapa dziri kuitika. Nhasi kwa Prophet Emmanuel Makandiwa kuri kuvhurwa hombe huru vakauya vakaita press press conference where he was addressing the nation. Munongoziva kuti nyaya iri kuitika ndeyekuti vada kuzivisa vanhu kuti chichi chanoitika. So nhasi Mbali International, tell me what is going on papapa vako. Okay, so kwa Prophet tiri kunzi hapana kuzombonopinda zvechiwaika musuicide because obviously vakadota. Yes, saka zviri kunzi wese ari kuzoti arada kuenda for this challenge, for this $1 million challenge, ari kufanira kuregister and the registration ikubva on Saturday. Okay. Yes. So I think some few hours ago vabuda ka vachitaura video rera vachitaura kuti like zvichafamba so saka kwekutori strict zvekutodaro strict pachiko but imimi papanyu pavakachallenge vanhu vakaudza here vanhu kuti vakatanga vabhuka here kuvanhu kuti you guys are going to challenge you musi wakati on Sunday kana vangori kana randomly pamike kubva ngoti uya kana uchiita Prophet chinguva vakangoti pamike ngoti musi weSunday kana Prophet wakwanotya iwo no haisi nyaya yekutya but vakungoti kuti pave neorder order yei order yei vanofanira kungomira apa voisa zvinhu zvavo muhomwe kungopinda chiro Prophet ari kubva kwakuba because maya ndakuzvinzwisa vanotsipika vanhu vakadaro manje togobude musha vanotsipika vanhu Prophet wavo pakuti uye munyorese mazita vobva kuti akamira so voita background check anopindira kupandididi votsvaga kana ana spiritual father kugara vatoro spiritual father ukendinhingi pavanenge kamera so kana tobva ngoti mazita ese atoiswa pani pakanzi zita mure munhu nesene mchaya chaiyo nepachitupa kutsipika uchaprofita chicho unoprofita unotoya wakadziwa vanhu munhu afanira kungobva randi kuti zvinhu zvingova organized. There's no need for order because tikada kungoti chero ngavauye vaito zvavaitaura vaita hakuna n'anga idzodzo dzacho ngadziuyezve just like that. Just come all of a sudden vasina kana kutanga vataura kuti vari kuuya aiwa handakangoti Sunday kune miti iri kuitika ngazviitike Sunday zvacho hatisi kuramba ari kutya Prophet wedu vane point because vakati vari nanganga vada maprofits saka zvinhu zvikasaita order vanofanira zvoti kuuya nhamba yevanhu vakati kuita time yavo izvizvo because vataura kuti we don't want time munhu wese anotanga ungosungobva yes you are right and you know what do you know kuti hakusi kuzongouya n'anga munhu akangoita kana sewe kana sevanhu chingotambisirwa variko vanhu vakadaro saka vada kuziva kuti kuri kuuya nhamba yevanhu kana vari 100 vazoti tichatanga competition yedu tichatanga zvinhu zvedu nenguva yakati tichapedza nguva yakati vachishandisa time kwete kuti vati munhu wese ngaangoisi ko munhu wese akagara muchechi kaangokuti tanoda kuenda kuprova ko chichakashanda munhu wese agara muchechi aprova aiwa kune vamwe vanongonakidza unotambisa nguva aiwa hapana chinotambisa you know kuti muZimbabwe dzitoriwo mbeu dzakadaro dzemunhu udangoita unokonzera distraction yechiko pa 1 million vanhu vanopengera pamari hari kune security unotoona kuti mumusoro pangu inini you know what I was thinking it's part of security no you know what I was thinking vana vaifanira kubva vanyoresa kuti right kune matime wasters vada kuuya vachidzidzira kupeka panapa ukafeira kuprofita kwacho ukafoira zvekuda kuti udata time waster tikuchaja a certain amount mari yakadai so vanhu voya vari serious kuti tikuchaja kana 1000 zvinobuda because nokuti munhu aziya zvoda serious anova izvo tikuona tune vamwe vanhu varitotuka big names tukatati maprofeti mahobe tondoziva munyika vari kutuka pamachani wavo vachibuda uri namakamera varikutsvaga way ndikwanise kuenda usaende usatuka munhu kuti munhu haana kutaura ndinandinandinandi haana kutaura mazivano angoti wese anoziva kuti inini ndine simba ramwari. And again, when I this feed, some of the words that are on the Makandiwa and Akota, and those words they seem to be very, very essential. Okay, but kuti Ivo, Avana kuti Abuna true prophets kanananga.
Vambonzi nani vakati hakuna matrue professor. Hakuna maprofita kana n'anga kana venhema anokwanisa kuona zvese endofichka ini nhango yagri variko vanoona zvese hakuna ndo waya unoita zvimaprotocol zvimachingozomwe munhu sofa tokuwande kana variko vanoona zvese why vanhu vari kubvunza Prophet Makandiwa kuti nichange mune zvinhu zvingani i1 i2 i3 kana chiona zvese ari kubvunzira because it's part of this trick process yekuti maybe munhu anokwanisa kubvunza kuti saka munozoita zvinhu zvingani pomwe macho kana zvichinzi vari kuona zvese kagavarege kabvunzo zogonononeko vari kubvunza ndo vachaoda kuprofiteka kuti vanhu vanhu vari kupota nyaya nefasiri kuti izvo chinyaya kufamba ichinzi Makandiwa ari kuti hakuna matrue prophets but hazvisizvo zvakaita vari kupota nyaya nepasiri zvaakataura akangoti kana iwe uchiziva kuti true prophet uya ukawinawo ndokupawo chinhu 1 million yako asi unoramba kuti kana muriko variko but namba yavo vashoma tikakudeedzai kuti veimese uchazoona kuti vanozoprova kuti matrue prophets unoona kana Makandiwa anenge kurasa nyaya anoita iye chatindoona chikuitika pana Makandiwa apera Makandiwa apera Makandiwa tarenda aiwa even in Bible so akatoningirikina akanga akatombozviita izvo ndobva atona kuti tarenda ratopera ndobva atanga kuzoningira muona nyaya dzaidzonzi uyozoprofita ningirikina was it so yeah that guy man so Samuel something yashonza kunoningirina Samuel that guy anga apera chiprofita saka apa zvandikuona zvinoita naMakandiwa Makandiwa ari kutsvaga vapana vachirunonga tsono nemuhomwe kuti apa anenge akutsvaga new spiritual father kuti abati mbuya mwe ndichidzidzisa kuti uri kuzviona sei because ndini ndine audience ndine mari ndiri chichihombe kare ndoga kundiona I don't know anything but you know what Prophet Makandiwa vataura ivo vakati chero dai zvanga zvichinzi inini ndaandichinzi uya vataura kuti inini ndairamba because I can't see everything atotaura kuti aone atoda kuti aone atotsvaka spiritual father because akaprova chii atotsvaka aiwa asisina chaanoona nemaonera ndanakushira muti kushira aonere ndezvintu zviri kwete nosaka iye ataura kuti uyai uratidze chiprofita chako ende ane zvimwe zvinhu zvaataura ati ukahwina mari yako 1 million usakanganwe kubhadhara tax pamari iyoyo unofanira kubhadhara tax ayo izvo zvinei naye izvo the one chichacho wangopa munhu wani warati opo nobudipuwa mari yedhiri wari watengesa foni yako kaugafu kana kuti uri kuzoudzwa kuti ichenda unobhadhara tax kubhadhirira maita wahwina kana njuga kana uchikunhira uri kuudzwa kuti ina utonhira tax nani unozozvionerawo iye ukuudza kuti ndinoda kusakanga unobhadhira tax anenge achitochikwa kuti government nyaya iripo ndekurasa nyaya last week paya akabuda achitaura zviri kuti amendo 2030 what saka ndobva unoti vakumudzvanya inini I believe kuti itori no I see akudzvanya but chikuitika this 1 million challenge iri kuitwa kwaProphet Makandiwa vati ivo the main reason yavari kuitira this challenge is because of vada kuticha vanhu lesson. Which lesson? Prove something. What lesson? Most of the churches they do not do practicals, so this is sort of like a practical. It's an experiment. So like they just want to experiment kuti actually samuna because vanhu vazhinji vari kuisa trust yavo prophets. They are putting their 100% trust. So maybe vanhu vakazvionera ivo pachavo musi weSunday kuti aiwa zveshuwa hakuna munhu and accuracy when it comes to these prophetic things. People will see kuti aiwa zveshuwa hakuna muprofita. Iwe ndambozi ndakakuchitanzi Makandiwa pera chaoni kune wafanwa kuona. Uri kufungidzira kuti anoona wacho kuti uyu ndiari kuona pawafanwa kuti uri kuona ndiani. Ndipera popo. Asi yakutaura kuti na prophet different. Vakutaura kuti sikwenda. Aiwa, ndipera popo ndakafarira one yakataura. Akati isusu ngatikwete zvinhu ngatimbobira kutendera tichisa munhu wakawanda. Ngatikwete kana national sports kana kuti kufaro ndokusvika ipa Twitter challenge yedu kuti ndingokutorera voice rako ndotoenda. Kana unongotichaira phone ndokusimudza imba yako maranda ndingotichaira phone izvi. Zvichizve kwamwari. Ndizvamwari kana usimba ramwari hazi unoona mwari wangu anoita sei. Ndirapopo ari kuona zvese.
inini hangu pana ende vapisaisaid vesa kuchitumbukiza ama big church is pana miracle pani mafeelings both miracle ama feelings kuda kuti prophet hande kune chinhu supposed to but prophet makandiwa vakataura nyaya vana kuti ndikuda avanonanga munhu kuti miracle upo akati maprophets wese maprophets yese yai handiti haana kuti miracle upo but miracle upo tuona kune mavideo akawanda kutenderera afika pamwe zvo ane 15 mavideo ane mafeelings ende ari kutuka miracle upo haana kutuka ndipei clip ratona miracle upo achituka chinonzi kutuka kutuka hakusi kuti futsei hakusi kukuita sei ndokutuka kwamajai zvaari kutota ukada kunzwa zvaari aungati hakuna maprofesa akatoti ndakutoisawo 1.5 million nyaya ipakuti please get the concept nyaya ipakuti hakuna profita anoona zvese ndinangopo akabva toti kana unotesta maprofetika tobva takutestawo newo futi kuti inini chero mukati ofa izvezvizvi handikwanisi because I can't see everything. That's the same reason why I don't feel pressure kuwapanda huko. Nini mvuzo kukuza wanamira kupo. Wanamtobetsera kiki. Yangoona chichi. Andi wati ndiyangoona ndiyari panyitiso. Makandiwa watapera chichi. Ya makandiwa pera. Kusina prophecy. Makandiwa prophecy yeye. Makandiwa kamona madina ndiye bosi ambone chichi. Amo akakuona. Bali kukuza kuti ine mvuzo. How? Watenda ndoto ndanamira mara ukona zvita wamwe pana uprofitire ukatosvika izvo ndikuzodrive kuyo uroiwana niki right wakadai wale problem is this okusora kana professor kuti wadai yoga ndozondo makandiwa iko zvezvika ndakapedzera kuona chito kudhara no ine mvunzo wanotiza pamunhu ine mvunzo atokagambana utolinga naye bosi wakabvuma unocheshwaneka you submit because you are broke attract 1 million euros about uchechi be my friend or my mate or something. Only this don't tell us to come power test. Wait. Inini mvuzo ndakubvunza uri simu. Watimira kupondo papa wako vakuna zvizvo. And this is papa wangu. What my prophets, every prophet in this body. I respect different prophet what Magaya, all those guys are it. They must tell what is going and at the same time those guys in so that tower pakaita akanganisa andiyane kana kushika futi kutaura ndokotara the same like papa because in I say things the way it is ndokotara sezva story atenderere unovakanganise andatu akanganisa sindikutapera because yo kudhara aiwa let's talk about makandiwa kaona kudhara makandiwa achipinda mukumuzera makandiwa achiprofita zvese achitisira padhezi aya vachipisa majudgment night pamwe majudgment night makandiwa is the same person akaisa mukadzi anzi mukadzi miracle baby what wait 3 days here chinhu chachiri chokwadi akafa kuda se munhu akatonzi akasina nhumbi patonzi watone nhumbi izvezvo wobva to 3 days miracle baby do you still believe that and you think kuti isu takangana because kana iko generation yama 2k vanenge vazvikangana isati kangana izvo techizviziva ndosaka tichiti munhu akatotaura kuti aiwa uyu kwakupera because makandiwa anga asina that kind of language aiwa tinoprofita tokuona zvese wangu kuti why miracle po ari kuti munhu wamwari anoona ndi why ari kuti andiende bosi ndotsipikwa anotsipikwa sei ari munhu ngai ndakagadzirira bosi ari kuzoti ndotsipikwa ngai ndakagadzirira miracle po panyaya iyi akangotaurawo side rake akataura kuti zvoni chinoitika amadzadiwa munyaya yeprofetiki iyi kune chinonzi kutsipikwa unoona kuti endeko koga motsipikwa ende iye zvaitokomplena aiti iwewe chisiwo vamwe vamboshainawo hakuna kuda kuita se kuda kuramba uriwo wega uri wani so what it means point yemiracle po ndinotoitora sei point iripo why ndokudaro because iye atotaura kuti uyu kauyu usade kushaina uri wani makati vanogona kuuya kamotena muda kuprofita okuvhara iwo profita hwese mwana wese atongoroziva kuti kwachechwani asara chiprofita zvinhu zvirikutaura nemaprofita
pachatotanga patariswa kuti zveshuwa hapatombona kana umwe utsotsi uchatomboitika kana kuti maybe pamwe chati umwe inenge akaboka kana kuchinja chii kana kuchinja chii ndosaka panzika pathis event panenge patori neustrict wakatosiya. Hapana strict yavanoita itimu ravo ende chimwe nyaya kutofunga makandiro anotounza vapfana vake vaargumenta iye vamwe vese vasingazikanwa here sikozi hakuzoshaika nawana spiritual unotometa munhu vamwe vasingazviziva zvakafanana nevanhu the likes of magaya angane spiritual son waanza TB Joshua but angasingatozikana na TB Joshua wacho back there kumashure kwatiti akatozozikanwa papaya atovhura ministry akuti mundimi papa vangu ndimi mutondinhikirikena mutondiita zvese tichiye vakasinga kucommunicate pamafoni pamachinjini. So what are you saying? Uchangokuti kuti spiritual son asingazikanwa zvakawandisa zvinoitika but sikutaura kuti tati kune vakawanda vachaureva not kuti maybe spiritual son no, you know because he doesn't know anything about Kunganga. Can I a true prophet here? Can I say to because I things. No, I don't things for the spiritual realm. Yahweh, you prophet, we prophet. Because the Nanga was say Matengu Nanga. You know what? Prophet the reason why I talk to my prophets in Nanga it's because you my prophet are Nanga dzekuzviti idzo tisu takaita kuti vaprofiti ndosaka maprofiti anenge akavadzivisa sei vese vasvike paground chandatoona saka zvazvisingaite kuti zvingonzi chete let me tell you something inini zvandikutofunga zvangu people like you betenjo they must go there vanomunyaradza muprova point since vane vanhu vakamudzidzisa chiprofita why ndiri kudaro vakandiva zvekuti uyai murejese muite seizvezvera ari kuzviita because iye ari kuziva kuti kuchatowapana tudiki turi hungry for 1 million people like you benejo like vamwe those guys they are already big avatori na time yacho kuti atosununga kuchechi kwake kuti aende uko 1 million pavalue yaanondigekina ine level ari inotorishoma saka apa makandiwa akutenda to profit tudiki to profit twenguo chena to profit twenguo tsvuku tuwapana ndokuti tonga tichiri kupindira paanzwa tukakombedzwa najira pekuti vakatowa nezuva nekuti akazoti million yatowa opportunity those big profits avasikuya unofunga kuti benejo akapera nezvitoro makatiwa iye arekadzisa makandiwa wacho chiprofita akatanga kuintroduce prophetic even here makandiwa akatanga kuti vanhu vese chero makadzisa muprofita zvinenge you benejo is the only one anoona zvese kumavideos akatozvitaura kani pamurasanyaya mhani maybe because handisaakuprofita makandiwa urasanyaya ende atotsvaira kutometwa munofatocheka kuti na spiritual father wake vachiri in good books spiritual father wake ndovamwe vakapera futi vakapotsa prophecy yekugana do you know that yakabatwa yubetenjo akairova authentic akatonga akatsona andisopinda personal go on YouTube where on YouTube right now search prophecy ya Victor Kusipo what ngandi anga spiritual father wamakandiwa akati uyu prophet wewe as the president wedigekina wishura prophecy president wanga prophet asi akapinda it's a fact it's everywhere on internet go and search isho zvatisura asini yedu zvamanje manijiri ndifananye 1 million ndopanenye kuti isusu prophet vakandiwa vatogona pakuunza chibuyi ichi kuti tinyatsoona because guys do you know kuti kune vanhu vakawanda they lost almost zvinhu zvakawanda in life vachingobhiliva kuti aiwa zveshuwa vanhu vanoona zvese so yes this prophet difference anogona those four vanofana kuenda spiritual spectacles makaona zvita fredi masvika pano zvenyu makasa mari yenyu makairasira pakati musadherere munhu ozotadza kungona kuti muhomwe maiswa nzungu nechibage sande kusvika toda kuona vese variko hapana asiri kudiwa asisi kuti chokwadi chitataura ndechekuti zveshuwa hakuna munhu anoona zvese inini chandinongoti chekuti makandiwa ngaangotaura chokwadi kuti ini handikwanise kuona zvese iye nekuziva kwake nemaspiritual father ake havaone zvese I think that's the other reason why my big prophets kavasiri kuzoenda
kozi zvichwaka icho kwada. How do you know that was my big prophets are also not going to submit. I'm not challenge yacho uya panani. Big prophet is the only one. He's the only one I don't know that he's big. Is he not a prophet? So why are you judging? Why are you judging? Big prophet panamadongwe aiwa So you have to respect. Yeah, don't have to tell you. So you guys have to respect and miracle Paul. You have to respect and you have to respect and prophet I think vese vakatotadza ndopaanozokuru kuti ndakambotaura kuti hakuna munhu anoona zvese vari muri maprofeti ekwamwari echokwadi but hakuna munhu anoona zvese ndopane point yake because iye anozvivisisa pasai ndinoona but handione zvese saka iwo nyamba vakatadza isi mhosva anongovapruvha kuti hamuone zvese makandiwa havakuda weza kupruvha kuvanhu kuti zvavaita kumashure kuzvichiprofita zvavainyembera vanhu angasinganyembere vanhu but ati handione zvese mwana wake anomuka achirwara but atori muprofita une munhu hakwanise kuona zvese chiprofita zvauriwo unoona zvese kana uri muprofita hazviti hakuna chiprofita chakadaro munga undoshandisa hanzi munokuti musoro wechi ndomusoro wemazuva